Alright. Muchindoona kudai so chishamiso chaitwa naMwari. Ndatanga kudya manje. Kubvira pamakapedzisira kundoona musi weSunday tichibuda muservice ndakarwara zvisingaite zvekuti for the first time in my life muviri wakasvika pakuti Ishe kana maakuita kuda kwenyu chiita izve. Handina kutarisira kuti ndichange ndakazomira pamberi penyu panguva yakadai. Ndakarwara zvisingaite. Unosvika munhu pekuti hapachisina pati yemuviri isingarwadzi. Uku kudurura, kuchaya, uku kurutsa same time. Uku kunzwa moyo uchiita unge wakapreswa malungs zvese zvikuita unge asi Ishe vanoshamisa. Amen. Ishe vanoshamisa. Amen. Hallelujah. Ndikukumbira tiverengerwe, ndofunga tichaita mavhesi kana maviri. Vakorinte vechipiri chapter 5 verse 17. Verse 17. Korinte vechipiri chapter 5 verse 17. Verse 17. Pana musoro shoko unoti yananiso iri muna Jesu Kristu. Hallelujah. Verse 17. Yes. Saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva, zvinhu zvakare zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Hallelujah. Amen. Hanzi saka kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa chitsva. Amen. Tarirai zvinhu zvose zvava zvitsva. Hallelujah. Shua kana munhu ava muna Kristu zvinhu zvose zvava zvitsva. Amen. Kuna Mwari kana musi waunopinda muna Kristu, toti wapinda muna Kristu nhasi, Mwari haachatoverenge nezuro wako. Hallelujah. Amen. Ndoda kukudza mweya mutsvene waMwari because ndiri kuona kuti zviri kungoenderana nezvandanga ndichidzidziswa this week. Yananiso iri muna Kristu. Amen. Kristu akauya kuzotiyananisa naBaba. Munoziva tiri vana vadiki taiti so kana tikatamba taiwanzofarira kutamba bhora, tikatamba bhora kana rechikwesha. Waipedzisira mwana unozopinda mumba wane shena yekuti munonzi ugare pasofa rangu. Ende shena iyoyo unenge uchinzi unofanira kuenda kunogeza. Manje tiri vana vadiki kugeza futi chachiri chinhu chinofaririka. Saka paitozoita hondo yekuti kana kuti kwaitozonzi kana baba vauya ndo pamunozotaurirwa kunzi vanhu vaya havana kunyatsogeza. Saka vanhu vaitozopedzisira kunyebera kukotsira kuti baba vasvike, vanhu vachinzi vaita sei? Vakotsira. Saka nyaya iri papa yandiri kuburitsa ndeyekuti vana vanenge vakutotya kuti kusvika kwababa kuri kutyisa. Hallelujah. Amen. Dhoo rikangovhurika chete vanhu vachinzwa kuti baba vauya, munhu achiziva mhosva yake, anenge achitorohwa nehana kuti ndoita sei. Hallelujah. Amen. Saka Kristu kuuya kwaakaita akauya kuzotiyananisa. Hallelujah. Amen. Achiuya achinzi Jesu Kristu aiuya kuzotiyananisa kuti kana tazonzwa kunzi baba vari kuuya hatichazova nekurohwa nehana. Amen. Hanzi kana munhu ukaona waakuda kufa hana ichirova, dzimwe nguva hana ikukudza kuti pane something chichiri kuda kugadziriswa. Nekuti Kristu akauya kuzotiyananisa kutipa confidence kuti kana yakwana nguva ngaayakwane zvayo, ndinoziva kuti ndinoenda kuna baba. Amen. Hallelujah. Amen. Kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa itsva. Chisikwa chitsva kana chaimbomwa doro hachichamwa doro. Chisikwa chitsva kana chaimbova chifeve hachichava chifeve. Chisikwa chitsva kana chaimbova neruchiva hachisina ruchiva. Chisikwa chitsva kana chaimbenge chiine upombwe hapachisina upombwe. Chisikwa chitsva kana paimbenge paine jerasi hapachisina jerasi. Chisikwa chitsva kana pambori neshanje hapachisina shanje. Chisikwa chitsva kana pambori nemakuhwa hapachisina. Zvinotonzi tarira uone zvose zvava zvitsva. Hallelujah. Kana chisikwa chitsva chaimboita zvemachirairedzo hakuchisina. Chisikwa chitsva kana kwaimboitwa zvemadumwa hakuchisina. Mabhatani anosungirirwa kana tambo hakuchisina. Chachisikwa chitsva kaichi chakutodzidza kuti saka zvitsva zvatinoita kunoku zvazvipi. Hallelujah. Takambokura isi takakurira kuZimbabwe, taiitawo zvekuZimbabwe. Takazoti nguva yakwana yakatarwa naMwari
tauyewo kuno kuSouth Africa takazodzidzawo zvitsva zvekunoku zvekuti kuZimbabwe zvasiri applicable. Kana izvino izvi ndikamiswa nemapurisa ndiri mumotikari vanotanga kundibvunza zvavanondibvunza zvekudrive. Isi kwedu kuZimbabwe taingonzi ukapiwa license wane license zvakwana. Tatisina zvevanoiti traffic register. But nekuti taakunoku kakutsva kunoku kune kwazvowo. Saka kana wao muna Kristu wachisikwa chitsva watowo mune zvimwe zvitsvawo. Hallelujah. Mitemo yekuongombori haichaitei. Hallelujah. Kafambiro kawaimboita panguva iya yakachisiko. Murume kana akakudai so wobva wamudai so. Aiwa kawa achisikwa chitsva. Mukadzi kana akudai so iwe unomurivenja nekudai so hakuchisina. Nekuti wachisikwa chitsva. Amen. Hakuchisina simukati enzani. Hakuchisina vanomboniziva here kuti ndirani. Do you know who I am? Ukanzwa munhu achiti do you know who I am? Ari kuedza kureva kuti iwe nyazonditarisa panapa. Pride yakazarapo. Hakuchisina. Nekuti shoko raMwari rinotaura kuti bvumai kutadzirwa. Bvumai kubirwa. Uchinyasoona kuti munhu ari kundikruka kamunhu. Ari kufunga kuti akangwara kundipfuurawo. But iwo zvidzora. Nekuti mweya waMwari unokupa kuzvidzora. Ari kundinyebera munhu uyu. But iwo ngozvidzora zvako. Kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa itsva. Tarira zvose zvava zvitsva. Hallelujah. Handei kuna vaRoma chapter 8 verse 1. Tugona verse 1 chete page 153. Hallelujah. Praise the Lord. Roma chapter 8 verse 1. Listen. Chapter 8 verse 1. Naizvozvo upenyu hutsva muna Kristu Jesu musoro shoko. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kuna vari muna Kristu Jesu. Hallelujah. Naizvozvo hakuchisina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Hallelujah. Apa kwakwambonzi kuvaKorinde taudzwa kunzi chi? Kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa chitsva. KuvaRoma tiri kuudzwa kunzi hakuchisina kupiwa mhosva. Because wachisikwa chitsvaka. Ko chisikwa chitsva chinogopomerwa zvakaitwa nechisikwa chakudhara seiko. Hallelujah. Kana pachikoro pambori naheadmaster ane musikanzwa. Headmaster uyu airova vana, achiabusa vana, achidya mari yechikoro, achiita sei, achiitisa vana vechikoro pamuviri. Kochinjwa konzi takuda headmaster munyowani. Ko uyo headmaster ari nani? Pane pachazonzi here headmaster uyu atimufarira nekuti akaita chakati chakati. This is a different person. Kunotonzi mazuva ano kwada headmaster mutsva. Chikoro chacho chaimprove. Inda kutoda kutoti vana vangu vaende ikoko. Muri kuona here zvaari kuita zvitori different. Saka chandiri kuedza kutsanangura panapa ndechekuti kana Mwari vachikutarisa vari kutoona munhu ari totally different from munhu uya. Hallelujah. Amen. Indakamboita nguva yandakanetsekana zvikuru ndichifungawo zvandakambobata. Umwe neumwe ndinodayira kuti mumwe nemumwe wedu ane zvaakambopindawo nemazviri zvekuti ukazvitarisawo kuna Mwari hazvigamuchiriki. Ndikatomboita time yekuti ndakazvidemba ndikarwadziwa zvikuru nazvo kuti manje ndichaita sei. Asi shoko raMwari rinotaura kuti therefore there is no condemnation for them who are in Christ Jesus. Hallelujah. Hakuchisina iye anotoda kupomera iyeye atone mhosva kuna Mwari. Zvakafanana nekuenda kunonongedzera pane varume vaviri vari kufamba. Umwe murume anouya ouraya munhu, umwe haana kubata munhu iyeye. Handiti iwe uri kuuya ari witness unofanira kutsvaga kuti utaure kuti akauraya munhu ndeo. Ukanongedzera munhu asiri iye unogona kutoita sudi. Ndozvo zvakafanana nazvo. Wakutopomera munhu asina mhosva. Tariraioni rudo rwatakaitirwa naKristu Jesu. Rudo rwaKristu Jesu runotisvitsa pakuti isusu kana takamira pamberi pechigaro chaBaba tatova different person. Uya akaita zvivi uya akaroverwa pamuchinjikwa. Ndosaka tichibhabhatidzwa. Because kana tichibhabhatidzwa tiri kureva kuti iyeye uya ari kutonyura mumvura umu osarako. Hallelujah. Pobuda mutsva. Just like the resurrection of Jesus Christ. Ndatomutsva inini. Akaita zvivi uya handisirini.
Haleluya. Nyaya iyoyo haitaurike kuvanhu vasinganzwisise zvinhu zvemweya, because panyama hazvimeke sense kutaura kuti handisiri ndakaita chivi asi ndirini ndakachiita. Ropa raJesu. Kutova neconfidence kuti I can go and approach the Father and say, Baba vedu vari kudenga, our Father in heaven, the righteousness of Jesus Christ. Vanhu vati ndinozvikudza, ndinozviita mutsvene, ndototi ehe ndiri mutsvene nekuti Baba vati nditarisa waone chivi pandiri. Haleluya. Kana munhu ave muna Kristu haachisina chivi, chava chisika chitsva. Tarira one zvese zvaanoita zvava zvitsva. Vanhu voshamisika kuti zvakazobva kupiko zvaakuita izvi. Mwe munhu akaninzwa chiparidza anotoshamisika kuti zvakazobva kupi. Ko ndaachisikwa chitsvaka. Ende futi hakuchisina kupomerwa futi kwandiri. Zvese zvandakambobata izvi, kana eri yako yekuchengeta garaji yako kwawo wega, enda unopedzerana naye akandiregerera, enda unopedzerana naye akandisuka. So this is the confidence that we should all walk in. Kutoziva kutoti ndakutokwanisa kutosvika ndomira pamberi. Zvaita Jesu Kristu akamira pachigaro achitaura naMwari, ndo zvawakwanisa kuita iwewe. Because remember, kusiyana kwedu chete ndekwekuti isusu we are adopted. Hallelujah. Iye he is begotten, but atiisa panzvimbo yake. Hallelujah. Munoziva kana munhu achigadzira mafoni, macellphone, makambani anogadzira macellphone, actually anything, whether cellphone, TV, motikari, kana kunotanga kugadzirwa chinonzi prototype chekutanga. Kana chagadzirwa ichocho chaitwa right, ndo panozoitwa mass production, vakukopera one ichocho chagadzirwa. Hallelujah. Ndo zvakaitwa pana Kristu Jesu. Kristu Jesu ndiye munhu Adamu wekutanga akagadzirwa kunzi kana tichigadzira munhu mutsvene tinogadzira munhu akaita sei. Mwari Baba ndobva wagadzira anobuda mavari. Hallelujah. Ndobva abuda. Kristu anotaura kuti ndakabuda muna Baba. Hallelujah. Ndinodzokera kwavari, odzokera unopinda futi muna Baba. Saka Kristu ndiye akava prototype zvekuti isusu taakuzoteedzera Kristu. Saka confidence yaaita kuti oti Baba ndikudzei, muratidzei kuti ndimi makandituma, ndo zvatakukwanisa kuita manje. Kana takuti musoro wangu wakutema, Baba ndinzweiwo, just like Jesus used to say. Gumbo rangu riri kurwadza, ndinzweiwo. Mudumbu mangu muri kurwadza. Ko muvakidzani wangu ari kurwara uyu, ndakumunamatirawo, ndinzwei. Kuwambuya vangu havasi kunzwa mushe, vari kuda kuporeswa, ndinzweiwo. The same confidence yakaina Kristu. Hallelujah. Kana diabhorosi akada kukurwisa, kana mweya yakaipa ikada kukurwisa, the same confidence yakaina Jesu Kristu ndo yawanayo. Because wamwana waMwari kaiwewe. Kuna avo vakamugamuchira, vakapiwa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Hallelujah. Saka hama dzangu, handizive maybe pane umwe wedu aripo panapa achiri kunetsekana nezvivi zvaakambobata. Mweya waMwari uri kuti kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa chitsva. Tarira wone zvaanoita zvava zvitsva. Mweya waMwari wobva kuti zvakare, imi hamuzive here kuti hakuchisina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Hakuchisina kupiwa mhosva. Zvese zvamakaita zviya zviya, hakuchisina kupiwa mhosva. Hazvitotenderwi kuti munhu akupe mhosva kana iwe uri muna Kristu Jesu, unless kana usiri hako muna Kristu, then that's a different story. But kana uri muna Kristu hakuchisina kupiwa mhosva. Kana wakamboita abortion, hatizvikurudzire, asi izvozvo izvi hauchatopiwe mhosva panyaya iyoyo. Kana muine vamakamboponda chinhu chakaipa zvikuru, asi haiwa matobuda discharge. Kana muine wamakambobira, kana paine wamakamborova, kana wamakambotuka, kana paine upombwe wamakamboita, kana makambofidha vamwe upfuwira, kana makamboita sei, kana makanyemera munhu, kana chero chivi chakaita sei, hanzi nyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa, tichazvichenesa semazaya echando. Hallelujah. Asi zvanhu vakazvarwa vari vatsvene izvi, nekuti akataura akati Baba woga
haleluya. Ndo vega vasina kumbobata zvivi, vagere pachigaro kubvira nguva ichitanga kusvikira nguva ichipera, vagere pachigaro, ndiwo alpha ndiwo omega, vatsvene mutsvene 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 mutsvene. Ndosaka kana kumatenga vanongoti muri mutsvene. Asi mwanakomana waMwari akauya akembva auya atora zvivi zvenyika, akatora zvese nezvako nezvangu. Because remember, he is from everlasting to everlasting. Time does not exist to him. He is not a prisoner of time. Saka pawakaroverwa pamuchinjikwa paipe vakatora zvivi zvese zvakaitwa kubvira kuna Adamu naEve kusvikira zvivi chivi chichaitwa kwekupedzisira musi waachauya kuzonzi nyika yakuguma, akazvitora zvivi zvose akaroverwa pamuchinjikwa nazvo. Changoku kwangokuti iwe unobvuma here? Unobvuma here? Ukangobvuma chete watoo mutsvene, watoregererwa. Toda kukudza Mwari.